Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kuri seiku kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, confession yangu yakamira sekudai, ende handitombodi kuti mudzimai wangu iye ange achiziva kuti izvi ndo zvinoitika pakati pangu naamai vangu. So inini naamai takatotanga like a very long time ago, but takatanga mushure mekunge baba vashaika, ndo patakatanga ipapo. But before baba vasati vashaika, ndaiona kuti amai vangu vainge vaine zvavainge vachida kwandiri, because dzimwe nguva vaingokaruka vatongopinda muspare bedroom mangu, ende ndaizotoona kutoti kuinga wani amai zvavanenge vakangopfeka t-shirt yoga. Saka ndaibva ndazozvifukidza musoro wangu ndichitira kuti ndisazovaona, but vaipinda zvavo vakapfeka dress rinenge riri diki kana kuti t-shirt yoga, but vanenge vakapfeka zvavo chipfeko chemukati. Saka vakatotanga maactions iwayo like baba pavakatanga kurwara. So ivo vakabva vazondiudza kuti kubva baba zvavainge vakatanga kurwara vainge vasachaziva chainge chichinzi bonde. Saka vainge voti kana vakanditarisa vobva vatanga kunzwa mafeelings. So mukomana She, mushure mekunge baba vashaika, then hama dzakazoti dzapararira paya amai one day ndo pavakabva vazongotanga kuchema. Vaita kuchema vachiita kuridza mhere. Ndikabva ndati ko chiiko, what is wrong? Ndokubva ndazoenda kubedroom kwavo. Ndakati ndasvika kuya kubedroom kwavo, ivo vainge vakatorara zvavo in her bed. So ndakabva ndazoti konhai mai chii, vakabva varamba vachichema. Saka you know, like when you are a child you will even feel the pain of your own mother. So I was even feeling a pain. Ndokubva ndaenda padhuze navo. Mukomana She, ndakabva ndatanga kuvaudza kuti everything was going to be okay. Ndokubva varamba vachichema. Ndakazoti ndava kuvanyaradza ndopa ndakabva ndazofila kuti amai vangu vainge vasina kana chavainge vakambopfeka. Hey, I tried to resist mukoma, but ivo amai vangu munhu uya wekuti munhu akaumbwa uye vane macurves akaita mahombe. Saka ndakati ndakavatarisa, because she was just having a light blanket on top of her, zvokuti ndakati ndavatarisa for the first time. That was when I realized how much beautiful my mother was. Ndokubva varamba zvavo vachichema like that. Ndakabva ndati kana ndikapinda machira nemi munozonyarara here nhai mama. Vakabva vagutsurira musoro wavo ende vakabva vanditi kia door kana zviri zvo zvavafunga izvozvo. So I then went and I locked the door. Pandakadzoka ndokubva ndapinda navo machira. Vakabva vati ewe handidi munhu anopinda machira angu akapfeka hembe, unondisvibisira machira angu. So mukoma, ndakabva ndazobvisa nhumbi dzangu ndokubva ndazopinda mumachira naamai vangu ndisina kana chandainge ndakapfeka. Then ivo amai vakabva vazonyatsokuswedera padhuze neni. Ndikabva ndatonzwa vainge vava kutotanga kutofemereka, kutorakidza kuti pane zvavainge vava kunzwa uye pane zvavainge vachida kuti tinge tichiita. Zvadaro mukomana She, takabva tazongoita bonde inini naamai. That is how we made love for the first time naamai vangu. So kubva ipapo handidi kukunyeperai mukoma, tainge tangova vanhu vekuti tainge tava kusatombodzorodzana, taingogara tichingopanana almost on a daily basis, zvekutoti ivo amai vangu kusatobatira pamuviri kwavakaita ndikatoti dzitoriwo nyasha dzaMwari, because taiita bonde each and every day. And amai vakabva vandiudza kuti vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoroora, because she had fallen in love with me, vachinditi you remind me of your father. So mukomana She, iniwo ndakazoona kuti zvainge zvisingaite kuti shuwa ndinganzi ndatadza kuroora nekuda kwekuti ndava kuita bonde naamai vangu. So in secret ndakabva ndazotanga kuita magirlfriends angu. Then amai vaingoti
kana vakangofind out kuti ndinenge ndava nemagirlfriend andinenge ndava kudanana nawo, then amai vaitomeka sure kutoti musikana iyeye vanobva vatomutuka, vobva vatomuudza kutoti mwana wangu atori nemusikana wake uyo waari kuda kuzoroora. Saka mukoma ndainge ndava kungodheita, ndichiti ndikadheita amai kana vakangofind out about that relationship, then amai vobva vatondiparadzira relationship yangu. So ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa apa mai vainge vasingadi, but ndakabva ndati tarira uone kasha, iwe kana ukati haudi kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa unodyei, handiti I have to take care of you. Ndo pandakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa naamai taingogara tichingofonerana at all the times because munhu weya wekuti she is very jealous. Then ndo pandakabva ndazotangawo kudanana neumwe uyo musikana wandakatanga kudanana naye mushure mekunge ndauya kunoko kuSouth Africa, but our relationship yakabva yazongodhakwa because amai vangu vakazotosvika pakutomusendera message yekuti manjiko kana ndichikwirana nemwana wangu uchazozvigona here. Akabva ati amai vako vanenge vanotopenga, but inini ndakabva ndaramba, ndikabva ndati iwe, do you think kuti it is possible kuti ndikasvika pakurarana naamai vangu? So mukomanashi after that ndo pandakabva ndazodzidza chidzidzo chekuti amai vangu handifanira kuti ndinge ndichivazivisa kana kuri kunzi ndinenge ndiine relationship, ndiine munhu wandinenge ndichidanana naye. Zvadaro mukoma ndakazoti ndasangana manje neuyo akazova mukadzi wangu, ndakabva ndatongoramba zvangu ndirizi ivo ndichitongoita sekunge I was single. So takazoti tatanga kugara tose, ainge atova nepamuviri. Ndo pandakabva ndazoti mama kunoku kwava nemuroora, hai vakarwadziwa mai vangu, vakabva vati izvozvo hazvigoneke, munhu iyeye handidi kana kumuona. Ndikabva ndati nhai mama, kana muchiti munhu uyu hamudi kana kumuona, what are you trying to say? Because munhu uyu atova nekuti munhu uyu very soon anenge atova nemwana wangu, so you cannot separate us. Amai vakabva vangoti it is fine, but unofanira kuti unge uchiziva kuti iwewe une maduties maviri. Une duty iro rekuti unofanira kuti unge uchindibatsira. Tarira uone kuti kubva zvandakasiyiwa nababa vako, kana iwe ukasatondipa, handina umwe murume zvekare uyo anokwanisa kundipa. So mukomana ndakabva ndazongoti it is fine, ndo zvatichangoramba tichingoita, tinenge tichingorara tose ndichingokubvisawo nyota. Saka mukoma inini naamai vangu tatova nemakore right now, nemukadzi wangu tatova nevana vaviri, but naamai vangu tinogara tichingosangana pabonde. Iwo haatozvizivi kutoti ndinotorara naamai vangu. Ndokusaka most of the times ndichingoti paya kana ndikaenda kumba ndichiti ndoda kunodhindisa passport, ndichiti ndichangogumira mubhodha, ndinozotogumisidzira ndazozotoronga rwendo rwekuti ndinge ndichitombosvika kumba. Then iye anongofungidzira kuti ndiye ndichida kungonoona vana because amai vedu ndo vagere zvekare nevana vedu, but haatozvizivi kutoti ndinenge ndichitofambirawo kutonorara naamai. Ende zvishuwa ndinoti ndikasvikawo pamba, amai vanobva vati ndikuda kuti ndinge ndichikupedza nyota yose. Uyo ari kuJoni uko ndikuda kumurakidza kuti murume anonyatsokuitwa sei. Saka tinobva tatoita bonde zvekuti by the time pandinozodzoka kunoku kutoti ndinge ndichizoti ndarichaja bhatiri razara zvekare, zvinenge zvava kutomboda kana 1 week to 2 weeks because ivo amai vangu vanenge vatondipedzera kudhara. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, strange things do happen in this world. Awa ndo anonzi makuna kuna komana, ndo anonzi makuna kuna chaiwo. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 41 years ekuberekwa. Saka mukoma nashi inini I have been sleeping with my friend's wife for a very long time. And iye friend yangu haatombozvizivi kuti this is what has been happening between me
and his wife. So mukoma akusi kunzi mukadzi wefriend yangu munhu uyayo ari loose. No, she is not loose at all. Munhu atori bo, someone who is very faithful. But munongozivawo kuti munyika umu mune dzimwe n'anga dzinozvigona zvokuti kana ukaenda kune imwe n'anga kana ichizvigona inotokuudza kutoti uyu within a short period of time anenge atova wako. Saka kubva iyo friend yangu paakatorana nemukadzi wake uyu, because mukadzi wacho akanaka, handidi kukunyeperai, ndakabva ndatanga kumuchiva. Ndainge ndava kungozvibvunza kuti zvino mukadzi uyu ndingamuaprocha sei, because ndainge ndichitya kuti kana ndikangoita zvehwako mukwako ndobva ndatongomuudza kuti neniwo ndinotomuda, maybe aikwanisa kuzoudza friend yangu, then relationship yedu yobva yatodhakwa. Saka ndakangoramba hangu ndichingomutarisa ndichingomuchiva. So there was a time when my friend apo patainge tichiri kumusha. Right now tose tava kuno kuSouth Africa, and it is even more easy kuti ndinge ndichirara nemukadzi wefriend yangu even though I am married. Saka patainge tichiri kumusha ipapo, friend yangu iye ainge achiti paya kana tashanda, then iye aibva ati ainge achida kumbosara, then ndini ndaizodzoka zvangu kumusha, aibva azondipa mari yekuti ndinge ndichitenga magroceries, ndichitotengerawo nemukadzi wake magroceries. Saka ndakabva ndaona kuti this was an opportunity yekuti ndinge ndichishandisa mukana. But ndaizoti kana ndasvika manje pamba pefriend yangu ndaibva ndanzwa ndichitya kuti ndinge ndichimuudza kuti ndinokuda iwe mukadzi iwe. Saka ndakazoti one day mushure mekunge andipa mari yekuti ndinge ndichitengera mukadzi wake magrocery, ndakangoti ndichingosvika kumusha, ndini uyo ndakananga kumba kweimwe n'anga iyo yainge yakandiudza kuti aiwa izvozvo yainge ichizvigona, hanzi ainge ari masmall. Ndakabva ndazoenda kumba kwayo n'anga iyaya, ndikabva ndaiti izvi ndo zvinhu zvandapiwa nefriend yangu, saka ndizivi kuti munokwanisa kundibatsira seiko. Nhai sekuru vakabva vati saka zvinhu izvi uri kufanira kuti unge uchizvisiya pano. Ndokubva ndazosiya grocery riya pamba pen'anga iyaya. So mangwana acho makuseni yakabva yazondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodzoka zvekare pamba pen'anga iyaya. So mukoma ndakabva ndazodzokera kumba kwen'anga iyaya, but ndakatosvikapo like makuseni zvekuzvi 5 then ndikabva ndazotora magroceries aya ndikabva ndazoenda nawo kumba kwefriend yangu, ndikabva ndapa mukadzi wake. So ndakazoti ndamupa magroceries aya iye akati ari busy achiisa zvinhu mukitchen, iniwo ndainge ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomunokora tsoka. Ndokubva ndaita sekudaro, ndakati ndamunokora tsoka ndikabva ndatomuudza kutoti kune kwandainge ndichida kumbomhanyira, ndikabva ndadzoka zvekare kumba kwen'anga iyaya. Saka ndakati ndasvika pamba pen'anga iya ndopa ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda mugomo neumwe muzukuru wen'anga iyaya. Takabva tatanga kufamba kuzonosvika tizonosvika pamusoro pegomo. So takabva tazowana rumwe ruware. Pamusoro peruware irworwo painge paine kamuti kaikai kanonzi kamufa ndichimuka. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita weti, ndichikaitira weti kamuti kacho ikako. Ndakatoti ndichikaitira weti mukoma, even though at that time kainge kakatooma, kakabva katotanga kutoita green. Then ndakati ndapedza kuita weti, muzukuru wen'anga iya akabva andiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora ivhu riya iro randainge ndaitira weti. Saka ndakabva ndazotora ivhu riya ndikabva ndazonzi nen'anga iyaya, kana wava kudarika nepamba pemukadzi uyu ndoda kuti unge uchizoswedera padhuzesa nepagedhi pake, then wobva wangomwaya ivhu iri, then rimwe racho uri kufanira kuti unge uchizorichengeta. Wazvinzwa here? Saka ndakapiwa tumaplastic tuviri, nanhasi ivhu iri ndichiri naro, even kuno kuSouth Africa ndichiri naro ivhu iroro. Ndo rinokontrola relationship yangu nemukadzi uyu, mukadzi webest friend yangu. So mukoma ndakazoti ndava kudarika nepamba pake, ndokubva ndataimira ndikaona kuti kwainge kusina kana ainge achimbondiona. Ndikabva ndanyepedzera sekunge ndainge ndakatorohwa zvangu nemhamba, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndakatodhakwa. Ndokubva ndati dzedzere ndakananga kugedhi kwake, ndini uyo. Ndikabva ndangomwaya ivhu riya, ndokubva ndadzedzereka zvangu ndichidzokera kuroad, ndikabva ndatanga kufamba. Zvino ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndazotora kamwe kachipepa kaya ndikabva ndazokachengetedza, ndisingadi kuti mudzimai wangu ange achizokaona. Nanhasi uno haatombozivi kuti
ndo zvandiri kuita izvi. So mukoma mangwana acho, it was somewhere I think kuma 3 p.m. ndo paakabva azondifonera mukadzi uyu akabva anditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichisvika kumba kwake as soon as possible. Ndikabva ndati ndodii, ndoyana madam here, apa kwainge kuri kutotesta ndichiita 1-2 testing. Akabva ati kwete, uyai mega please, mhanyai kani muchasvika ndaurawa ameno henyu. So mukoma ndakabva ndazomhanya kuya. So ndakabva ndazomhanya ndichienda kumba kwefrendi yangu. Ndichisvika kuya ndikabva ndanzwa achiti iye ainge aona nyoka mubedroom make. Ndikabva ndati saka ndirakidze ka nyoka yacho. Ndikubva taenda tose kubedroom, but ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu kana kwanga kuri kunzi dai ainge aona nyoka haayimbobvuma kuti ange achipinda mubedroom, but akabva atonanga straight kubedroom kwake. Then akabva ati pindai kwamunogonyarei, handiti mubedroom mavasawira venyu, mubedroom menyu here, ko pane chinotyisa here pandiri? Mukoma ndakabva ndapinda muya, already ndainge ndava kutoziva kutoti chainge chatochaya. Saka vana vake vakabva vazotevera patakapinda mubedroom. Ini maji ndakabva ndati kune vana vake ndainge ndichida kuti vange vachienda musango, vange vachinditsvakira shamhu dzakati rebei dzekuti kana nyoka iyi tikaiwana tinge tichizoirova neshamhu dziya, but ndikati ndinoda dzakati rebei. So vakabva vazobuda mubedroom muya vachimhanya vakananga musango. Then iye akabva azongotanga kungowaridza zvake mubhedha wake. Saka ainge akamira akandifuratira, neniwo ndikabva ndatofamba, ndikabva ndaenda ndikabva ndanomira, ndakaita wekuhaga. Tikabva tatotanga kutobatana achingoti komuri kuitei, kuti kabatwa nevana. Ndikabva ndati ngatiitei zvinhu zvedu nekukasika. Ndokubva tangoita zvinhu zvedu nekukasika. Akabva anditi saka muchadzoka here nhasi futi usiku? Ndikabva ndati wanga uchida kuti ndinge ndichidzoka here? Akabva ati hongu. So mukoma nashe ndainge ndava kungorara nemukadzi webhururu wangu, uye zvekare ndainge ndava kutopota ndichitodhakwisa bhururu wangu ndichiitira kuti ndinge ndichizorarana nemukadzi wake. Ndaitomusiya mubhawa, ndobva ndatombonorara nemukadzi wake, ndobva ndazodarikira zvangu ndichienda kumba kwangu. Saka from that day until now tiri vanhu vekuti tinongogara tichiita bonde. Saka whenever it is during the dry season, iye anenge asina basa neni. Ko kamufa ndichimuka kaya kanoti kana konaya paya pakanenge kava kuita zvegreen, then naiyewo anenge ava kuona kuti this man, he is the best man, and anenge ava kungogara akati kwati neni. Ndo mishonga iyo yandakashandisirawo mukadzi webest friend yangu. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.